Maswera sei mhuri yeZimbabwe, tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Handizivi kana kuri kunzi Mwari vakakwanisa kuzondiregerera. Ndikangoti pakagara patongokanganisika. Baba vangu vainge vari murimi wefodya. Baba vangu vainge vaine dumwa ravo iro ravainge vachishandisa. Ndakazvarirwawo ndikakurira kwaMutoko. Baba vangu vainge vari murimi mukuru ainge achizivikanwa, asi baba mbiri yavo yekurima yaingovawo mbiri zvayo, asi baba vaikwanisa kana kutongoswera vakarara, vamwe vachienda kumunda, ivo vaingoswera vagere zvavo vachinwa doro ravo. Zvino vaizoti kana zuva rorereka ndopavaibva vachizoenda mumunda. Vaitozivikanwa kuti baba vangu vairima usiku kusvika pakati pawo usiku, kana kumukira kumunda kuma 3 am vachienda kunorima. Baba vangu vaishandisa vamwe vanhu vemuvhileji zvekare nedzimwe hama dzavo, because kwedu kwagara kwainge kuine dambudziko rekuti vanhu vazhinji vairwara nechirwere chepfungwa, asi baba vakazondibudira pachena vakabva vati vainge vakapengesa hama dzavo kuitira kuti dzisazofamba dzichirotomoka dzichitaura zvose izvo zvavaiita usiku, because baba vangu vaitomuka obva vatotanga kutofamba muraini vachinokera. Vaitanga vanokera hama dzavo first vachiti mukai mukai tinge tichienda kunorima. Nevamwewo vainge vasiri vehukama vainge vagere kumaraini ekwedu vaivamutsa vachiti handei tinorima, vachivashandisa usiku. Saka ivo baba vainge vachiti vatorwa vaisanetsa, because zvose izvi zvaingoitika vari kuhope, zvekuti munhu unozongomuka uchinzwa kuti wakaneta. Asi ava vehukama hanzi ndo vaizombopota vachibatwa nemudzimu vobva vachizomuka voratidziwa zvose izvo zvinenge zvichiitika, kushandiswa kwose uko kwavanenge vachiitwa nababa vangu. Saka baba vakazodzokera kun'anga yavo. Vadzokera kun'anga yavo ndipo apo pavakabva vachizopiwa mushonga wekuti vange vachizopengesa hama dzavo. Saka takangokurirawo mazviri tichidya poriji nezvibhakera, uye zvekare tainge tiine dzimwe nyoka dzataipota tichiona, nyoka dzekuti taiti kana tikadziona taiudzwa nababa kuti nyoka idzodzo tainge tisingatendedzwi kuti tinge tichidziuraya. Dzimwe taitodziona dzakatosungirirwa zvuma kuchiuno uku nemuhuro. Nyoka idzi dzainge dziri dzemhando dzakasiyana siyana, shato kusanganisira nezviva zvekare neblack mamba, asi black mamba ndiyo yainge iri favorite yababa. Vaiti kana ikaridza muridzo, zvino waiona baba votora bhodhoro ravo redoro vavatanga kufamba vachiimba vachiti sawira wangu handei timbononwa doro, kana tapedza kunwa doro tadhakwa todarika nekumunda tichirimisa mapenzi. Ndo zvavainge vachiita baba vangu. Mushure mekunge baba vazoshayika, isuwo sevana vavo taiti kana tikatanga mabusinesses edu aisambofamba zvachose. Saka iniwo semunhu ainge achiziva kuti baba vangu vainge vari munhu ainge akaromba, ndipo apo pandakabva ndachizoendawo kuMozambique. Ndinoda kutaura chokwadi kuti kuMozambique ndakaenda ndiri ndega, handina kana munhu akambondipa mafoni nhamba kana kuita sei. Ndakazvitsvakira mishonga yangu yelucky ndiri ndega. Ndakaenda kuya ndokubva ndachizopiwa mushonga, ndikabva ndanzi sezvo bhizinesi rangu rainge riri rekutenga goridhe ndichitengesa, zvainge zvichida kuti ndinge ndichizova munhu anotyiwa. Saka ndakapiwa mafuta eshumba, mafuta eshato, zvekare nemafuta emunhu mukoma, munhu wandakatoudzwa kuti ainge ari murume ainge achizivikanwa kune imwe village ikoko kuMozambique. Saka mukuzonokura kwake vakabva vachizomuponda vakatora mabody parts ake. Iniwo ndakabva ndachizopiwa bvuta rainge rakatorwa pamuviri wake, ndikanzi ndaifanira kuti ndinge ndichizoripisa ndominina mafuta acho iwawo ndomazanganisa nekemfa yangu yandainge ndichizora. Ndakaita saizvozvo, saka ndaipota ndichidzokerako kuMozambique. Ndakazodzokera kuMozambique ndo pandakabva ndachizoudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichisimbisiwa hana yangu. Ko ndaigozivei kuti
sekuru avo vainge vachindibatsira vainge vachitondigadzira zvekuti ndinge ndichizova munhu ane zvivindi. Musazoshamisika kana mukanzwa zvichinzi kwakati kwakaguriwa mwana musoro. Chinenge chakatoitika ipapo, vanhu vanenge vakatopiwa zvivindi. Kune mimwe mishonga yekuti kana ukashandisa mishonga yacho iyoyo unoita zvimwe zvivindi zvekuti munhu unouraya kuita sekunge uri kuuraya huku, and you will never even regret. Kunyange zvikanzi wabatwa ungatochema nekuti unenge wakakutya kuti unokwanisa kuzourawa nevanhu vanenge vakubata, but mwoyo wako unenge wakaomarara sedombo. Saka pose apo pandaidzokera kwavari sekuru vaya ndichienda ndichinorinyowa mishonga yangu, ndaipota ndichidyiswa nyama dzevanhu vanenge vakapondewa kuti ndirambe ndichingoita zvivindi. By the time pandakazouraya mukadzi uyo wandainge ndichidanana naye akazosangana neni, asi ndainge ndatokanganisika nechekare. Zvino musikana uyu iye ava kunditeverera ari kundiudza kuti ndiri kufanira kuti ndinge ndichienda kunozvipira hama dzake. Ini hangu I cannot. Ndichitaura nemi kudai so ndafamba munzvimbo dzakasiyana siyana. Nditori neumwe muNigerian uyo anogara mumakare muno muBorodol. muNigerian uyu ing'anga, asi vanhu vazhinji havatozvizivi kuti iye ing'anga. Saka ipapo pandakazosangana naye musikana uyu mainge muri mugore ra2016, ndainge ndichiita business rangu iroro rekutenga goridhe ndichitengesa. Ndo pandakasangana naye mwana wevanhu muHarare, akandiudza kuti ainge akauya kuzoona sisi vake, asi kwavo kwainge kuri kuGweru. Ndikatanga kudanana naye. So inini nemusikana uyu tainge takavimbisana zvinhu zvikuru, asi chandainge ndisingakwanise kuti ndinge ndichimuzivisa ndechekuti ndainge ndisingatendedzwi kuti ndinge ndichizoita mhuri. Mumwoyo mangu ndainge ndichizviudza kuti nekufamba kwenguva ndichazodzokera kuMozambique. Kana ndadzokera kuMozambique ndobva ndachizopa sekuru $20,000 yekuti vange vachizondipa mvumiro yekuti ndinge ndichizokwanisa kuita mhuri, because ainge akanaka chaizvo. Musikana uyu ndakadanana naye kubva mugore iroro ra2016 kunosvika kutanga kwake 2018. Ndakaenda kuMozambique ndiine mari yandainge ndaunganidza, ndikavakumbira, vakandiudza kuti ndaifanira kuti ndinge ndichizouya naye. Mukomana she ndakati ndichinomutora musikana uyu, ndipo apo pavakabva vachizondiisira message vakabva vati watokanganisa mhiko dzako. Nanhasi uno tinogara tichinetsana nekuti havana kuda kundibudira pachena kuti pacho pandakazokanganisa mhiko dzangu ndepapi chaipo chaipo. Ndainge ndamuda musikana uyu nemwoyo wangu wose. I had even introduced her to some of my family members as my girlfriend, the woman that I wanted to get married to. Saka vakanditi zvinhu zvako zvatokanganisika, vakabva vandipa mazuva anokwana iwo kuita 5. Vakanditi in 5 days uri kufanira kuti unge uchizotanga kupenga. Just like that ndo zvavakandiudza. Vakanditi uri kufanira kuti unge uchizotanga kupenga, unless kana ukamuuraya musikana uyu ndiko kuti zvinhu zvako zvisazonyanyisa kukupandukira. Ipapo ndakashaya kuti zvinondoita sei naye. Ndaiti ndakarara naye, ndaimbomuka pakati pausiku ndobata shaya, ndakamutarisa ndichiziva kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichizomuuraya. Sekuru vaya vakandiudza kuti ndainge ndasarirwa nemazuva 3 kuti ndinge ndichizotanga kupenga. Vakandiudza kuti painge patori nevamwe vakomana avo vainge vari munzira vachibva kuMozambique. Ndo pandakabva ndachizogamuchira kuti ndinge ndichizadzikisa mhiko dzacho idzodzo, because vakangondibvunza mubvunzo umwe chete. Vakanditi, ko iwe uri kuti musikana uyu hausi kuda kuti ange achizofa? Ko kana kuri kunzi ukatanga kupenga unofungidzira kuti iye angaregedza kuroorwa here akamirira iwewe? Nekuti kupenga kwako kwauchaita unokwanisa kupenga zvimwe kuda kwe3 months wobva wazoita right, but it is not a guarantee. Inenge iri 50-50. Ndakati ndakamutarisa nerimwe zuva, ndikabva ndati uyu haisi type yekuti angazoswera akamirira munhu akaita seni. Kana kuri kunzi ndikatanga kupenga anototsvaka umwe murume obva atoroorwa. Ndikabva ndati saka ndikoko mukoma. Ndakati varume vaya vauya ndikaronga navo, vanhu vekutoti vanotoshandira muZimbabwe but vari vekuMozambique. Vakanditora
tikaenda kune imwe mine iriko kuShurugwi uko, but imine yakasoshanda kudharadhara. Takaenda kuya ndokubva tachizosarudza mugodi uyo watainge tichida kuti tinge tichizobata basa redu rakaipa. Musikana uyu ndakamunyepera ndikamuudza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichidzokera kwavo kuGweru. Ndakamupa doro iri rainge riine madrugs. Tiri munzira tichienda kuGweru ndipo apo paakabva achizongobatwa nehope kutorohwa neblackout. Ndikazoenda naye kuri kuShurugwi. Haana kana kumbogara akamuka mukoma. Ndakangomuurayira kuhope. Ndakamuburutsa mumotikari ndichibatsirwa nevarume avo vandainge ndiinavo. Ndikatora plastic bag ndokubva ndachizomupfekedza plastic bag. Ndainge ndakanzi anofanira kuti ange achifa rufu. Varume vaya vandainge ndiinavo ndakazovasiya vachibata basa pamutumbi wake. Ivo vakati vainge vachida kutora mazamu ake zvekare nesikarudzi yake. Handina kukwanisa kuzovatarisa varume ava vachibata basa iroro. Takati tapedza kuita saizvozvo, vainge vaine saga rimwe ravainge vainaro. Ndokubva tachizomuisa musaga tikabva tachizomukandiramo makaremo mumugodhi. Mukoma, ndo zvandakaita izvi pakunozadzikisa mhiko dzangu mushure mekunge n'anga yekuMozambique yandiudza kuti zvinhu zvangu zvainge zvava kuda kundipandukira. Hakuna munhu anoda kupenga uye hakuna munhu anoda kufa. Vanhu vakaita sesu tinenge takatombodyiiswa nyama dzevanhu live. Zvinonetsa kuti unge uchizogamuchira kuti nguva yako yekuti unge uchifa inenge yakwana. Ndaiti zvimwe kuda ndichazowana peace of mind, asi kubva musi iwoyo kusvika pari nhasi I have never known peace at all. Dzimwe nguva ndinokwanisa kutoti kana ndiine mukadzi uyo wandinenge ndiinaye ndinokwanisa kungomunzwa musikana uyo watakaponda tikakandira mumugodhi anenge atori kumashure kwangu achindipuruzira. Mazuva ekutanga zvaiti zvinhu zvakadai zvikaitika ndaivhunduka zvekuti munhu wandinenge ndiinaye aitoshamisikawo kuti ko chii chiri kuitika. Ndakasvika pakuzongojairirawo kuti ndo upenyu hwacho ihwohwo hwandava kufanira kuti ndinge ndichizorarama. Ndakambodhilita mapictures ake mufoni imwe yandainge ndichishandisa. Foni iyi ndakazosvika pakuirasa. Ndaiti kana ndikadhilita mapictures ake ndaizomaona avamo zvekare mufoni. Umwe musi musikana uyu akambondifonera. Hongu mukomanashi musikana uyu akandifonera, but akandifonera achishandisa foni nhamba dzamai vake. Ndakatodavira hana yangu ichirova ndichiti zvino ndichavaudza kuti kudii. It is not easy kuti unge uchitaura nemunhu waunenge wakaurayira mwana wake iye asingazvizivi kuti ndo zvawakaita izvozvo. So mukomana pandakadavira foni iyoyo ndakashamisika achiti kwandiri, ko uri sei nai George? Ndokubva atongodropa call. Ndakafona zvekare mukoma. Foni ikabva yadavirwa naamai vake. I even felt more guilty ndichitaura navo ndichizviziva hangu kuti ndini ndakavaurayira mwana wavo. Kunge uchinzi uri munhu akaromba, it is not an easy thing to do. Ndinowanzokuseka zvangu kana ndikaverenga macomments evamwe vanhu vanenge vachiti neniwo ndikuda kuromba. Ndinongoti munozviziva here kuti kuromba kunorwadza? Seni zvangu ndakaromba nedzimwe nzira dzekuti dzinondirwadza. Yainge isiri nyore kuziva kuti ndiri kuzora mafuta emunhu akapondewa, ndiri kuzora mafuta eshato, mafuta eshumba, kuitira kuti vanhu vange vachizonditya. Nekudawo kwebasa rangu randainge ndichiita mukoma, kana usina zvimwe zvinhu zvaunenge uchishandisa unongonzwa chete nekuvharwa nevamwe vanhu, asi zvainge zvichindiremera kurarama ndichiziva kuti ndakadya nyama yemunhu, worst of all shami uyu pandakazomuuraya. Until this very day ndinongoramba ndichiita mavisions ezvakaitika musi wacho iwoyo apo patakamuuraya. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndinongotarisawo vamwe vanhu avo vanenge vachiti ivo shungu dzavo ndedzekuti vange vachizoromba. Ndinenge ndichingoti dai vaiziva
kuti kuromba kwakaoma sei. Hanzi sesu takaromba tichishandisa nyama dzevanhu vakafa, mafuta evanhu vakafa. Zvakaoma hazvo vedu we. Just imagine uchizora mafuta emunhu akafa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomananshi muIndian uyo wandiri kushandira akandinyenga. Haana kungondinyenga chete, atori nemari yaakandipa. Mari iyi ndakashaya kuziva kuti ndoita sei nayo, ndikabva ndatumidzira amai vangu kumusha. It was $1,200 ndo mari iyo yandakatumidzira amai vangu kumusha. Saka nhau iripo mukoma ndeyekuti amai vangu is in support of chihure icho chandiri kuda kuti ndinge ndichizoita. Amai ndivo vega vandakaudza, imiwo ndimi matova wenumber 2 kuudzawo nyaya iyi. Saka muIndia uyu ari kuti anoda kundiroora. Mudzimai wake ane chuma mubrain, saka iye ari kuti sezvo ndichimuchengetera vana vake vanondida vose. Vana vake mukoma hapana ati ambosvika 10 years. Mukadzi wacho akangoita zvekungodududza, zvivana zvacho zvinoita sekunge zvimatwins. Saka ari kuti une bondi nevana vangu. Kana kuri kunzi mudzimai wangu akafa, kana ndikazorora zvekare umwe mukadzi, vana vangu ava vanokwanisa kuzoshungurudzika. Saka iwewe sezvo wakatanga uri maid wangu, I know kuti you are going to treat my kids very well. Please accept my proposal. Asi ari kuti kana ndikabvuma tinobva tabva munomu muSouth Africa. Ane marelatives akawanda ari kuDubai. Ari kuti tinoenda hedu tonogara kuDubai. First of all, I have to accept chimuslim. Ndobva ndasiyana nazvo izvi zvekuenda kuPentecostal. Ndo zvaakandiudza, akati ndo maconditions iwawo, and there is nothing that he can do. When you want to marry a Muslim, then you need to become your Muslim yourself. Mama vangu vari kuti iwe hazvina kana basa, iwewe chingobvuma munhu unge uchienda kuDubai ukwanise kutichengeta, ukwanisewo kuendesa vanengena vako kuchikoro. Ndine hanzvadzi yangu uyo ari kufanira kunge dai akaenda kucollege, but mari yakatoshayika yekuti ange achikwanisa kuenda kucollege. So ndo pandimire pari zvino mukomanashi. Ndikutodawo advice inobva kwamuri muri yeZimbabwe. Iniwo ndine murume wandigere naye muno muSouth Africa. Akangondibvisira mari inokwana iyo kuita 4,000 rands, iri mari yainge iri yetsvakirai kuno. Amai vari kuti zviri nani kuti vange vachienda noshanda mari icho vobva vamudzosera mari yake. Murume uyu wandigere naye ndinomunzwira tsitsi. Kana passport yandiinayo ndiye akatonditoresera passport yacho. When you post my story, please tell me. I'll be following through in the comment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Mari ine chitema, saka matofunga kuramba Jesu nekuda kwemari here? Let us try to speak with her in the comment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma makadi zvenyu, ndinokumbirawo kuti muge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ininiwo vatezvara vangu ndakavaona vachishanduka kuita gudo. Yes, ndo zvinhu zvakatoitika mukoma. Pandakaenda kunovaona the first time, ndakavaona vachishanduka kuita gudo. Hwainge huri usiku, saka ndakabuda ndichida kunanika hembe dzangu. Ndakazoti ndava kudzokera mumba, ndo pandakabva ndachizoona kuti pamusoro pekicheni painge paine gudo rainge rakagarapo. Gudo iri rakati rajamba, ndakatoriona kuti rakakuvara. Mukomanashi, inzwai zvakazoitika. Mangwana acho makuseni ndakamuka ndikabva ndachizoona vatezvara vangu vainge vachifamba vachikamina, vainge vakakuvara kugumbo ravo rekuleft. Ende gudo riya iro randakaona richijamba richibva pamusoro pekicheni rakakuvara zvekare rikatanga kukamina richiratidza kuti rainge rakuvara kugumbo rekuleft. Ndo zvakaitika izvi mukoma. Ende vatezvara vangu vakazongondipa mari
vakangonditi muroora tora mari iyi enda unotenga zvauri kunzwa kuda kumashops. Ndo zvakatoitika izvozvo mukoma. When you post my story please tell me, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hameno zvimwe kuda kunzoko kune vamwewo vakambosanganawo nazvo izvi zvandakasangana nazvo. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndakaona vatezvara vangu vachishanduka kuita gudo. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangoma hazvo vedu we. Kana wanga uri iwewe mushure mekunge waona vatezvara vako vachishanduka kuita gudo, waizvifambisa sei? Wairamba wakanyarara here se zviri kunzi ndo zvandakaita na sisi vedu ava? Let us try to speak about that issue in the comment section.